Ndichiona ramwe nanga ndichiti acharidza meterwa kana muridzo zvino angogara akantarisa, ridza tinzwe muzukuru unogona. Haleluya. Ndachifunga kuti haugona unopfudza mombe. Now, hama dzinodikanwa, rufaro rwangu kuti ndigamuchire mufundisi Chauruka kuti vauye neshoko raMwari vatishumire zuva ranhasi. Aiwa, gamuchirai mufundisi Chauruka. Thank you. Thank you. Yeah. Hallelujah. Simba ini hantina nashaya simba ini ompone iwe ndo simba papo uti Jehovah ndauya pano nesimba renyu rayebosheka ndaravasaya ererereboshika mandaravasukumande ribaba ndaravakasukumanda. Baba, tauya panzvimbo yekusongana. Baba, tiri pano masikati ano. Baba, mazviita mutsvene makanaka panguva ino. Baba, tinodzosera rumbidzo kuzita renyu. Mazviita baba vangu, mazviita makatendeka, mazviita Jehovah, mazviita, mazviita. Tinotenda. Regai ndikukwazisei tichakamira. Regai ndikwazisisa chigaro yedu vanhasi Elda Machemedze tivagamuchire muzita raJesu. Regai tigamuchire baba namai vangu. Amenemi munovati chii? Ndinongoti baba namai vangu. My father, my president. Baba namai tinokudai. Uye ndoda kutenda nemukana wamatipa kuti tikwanise kumira tichishumira. Hallelujah. Vabereki vangu kubvira ndichizvarwa. Amene wakazota indoziva kuti pandakazvarwa Mwari akatozviziva kuti ndiri mwana wawo, saka it's not a surprise. Satoda kutenda this opportunity yamatipa baba kuti tishumire nedare rese ravanoshanda navo Elda namai Manire tinokudai. Secretary baba Machemedze tinokufarirai. Our treasurer, my board members ese board of elders, my pastors ese vari kudriver neni panapo. Nokuti nini kana achauruka vachidriver ini ndinototsika magiya akawanda. Vakati break inini pamwe ndeni ndichitesa mu1. Saka ndoda kukugamuchirai mafundi vese vari kushumira neni. Hallelujah. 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 Ndoda kuti umhorese munhu ari padhuze newe uti waita zvakanaka. Mwembomudza kuti wagona, anokuti wauya kumba yaJehovha. Nekuti kumba yaJehovha kune mufaro, nokuti kune mweya mutsvene. Shoko rinotudza kuti pane mweya waMwari, pane kusununguka. Haleluya, haleluya. Sandoda kuti masikati anhasi inzwa kusununguka, nokuti uri mumba yababa vako. Haleluya, haleluya. Ndoda kuti ndikukwazisei mose muzita raJesu.
rega ndimhorese Birmingham South Assembly vakatarisa nokuti vari kuti mufundisi chidzokai, asi ndavati baba vangu vamboti ndimboshumira zvishoma ndisati ndadzoka. Haleluya, haleluya. Takamira rega ndingoti elder vangotaura, mwanozoti ndofunga murume mukadzi wacho ndiye anongotaura. Regai vakukwazisei, vambomira vakukwazisei elder Chauruka. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tinonzwa kudzirirwa kana tiri pano. Manzwa baba vachitaura kuti isusu hatisi vaenzi. Mukanzisimudzai vaenzi mungasimudza ini. Aiwa, tiri vebho chaiwo chaiwo. Dangotenda Mwari nababa naamai nedare rese nokuramba vachingotigamuchira. Kana tiri pana tinonzwa kuti tauya patsime. Mwari vakuitire zvakanaka. Amen. Amen, amen. Haleluya. Inini ndinozviimbira present uchipi munongodaira handiti. Inini ndikange ndamira panapa ndoimba, vamwe vanoti hanzi Pastor Chauruka mamuchiita Discord. Ko ndiri kuimbira imimi here. Ndiri kuimbira Mwari wangu. Haleluya. Pane vanhu vanotoziva kuti Pastor Chauruka vakamira vanongoti rumbidzo iyo rumbidzo ndeye ndati rumbidzo ndeye nyumari rumbidzo ndeye ndati rumbidzo ndeye nyumari rumbidzo ndeye ndati rumbidzo ndeye nyumari rumbidzo ndeye nyumari rumbidzo kuti nditsike panzvimbo inoinyasha dzenyu. Ndinoona nyasha mukati meupenyu hwangu, ndinoona tsitsi dzenyu, ndinoona kugona kwenyu. Mazvita Mwari, mazvita Jehovha. Tinokunamatai, tinokusimudzirai muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Takamira kudaro, regai tingoverenga shoko raMwari, tirumbikidze kuverengwa kweshoko raMwari. Wovhura Bhaibheri rako pana Zekaria, muprofita Zekaria 2. Amena Zekaria, Zekaria. Zekaria. Kuna muprofita Zekaria 2 verse 1 to tongosvika pa 5. Hallelujah. Pane vanoverenga. Indonzoverenga hangu ndega asi regai ndiverengerwe nhasi. Hallelujah. Mapawana ndoona kufanotanga kuverenga. Zvino ndakatarisa nemeso angu. 2 verse 1. Verse 1. Zvino ndakarinzira meso angu kutarira. Ndikaona murume akabata rwodzi rwokuyera muruoko rwake. Ipapo ndikati, unoendepiko? Iye akati kwandiri, kundoyera Jerusaremu. Right. Ndione kufara kwaro nokureba kwaro.
Zvinotarira, mutumwa akanga achitaurirana neni akabuda. Mumwe mutumwa akandomuchingamidza. Akati kwaari, manya, undotaura nejaya iri uti, Jerusaremu richagara semisha isina masvingo, nokuda kwokuwanda kwavanhu nezvipfuwo zvirimo. Nokuti zvanzi naJehovha, ndichava kwariri sorusvingo rwomoto rwakapoteredza. Ini ndichava kubwinya kwaro mukati maro. Amen. Baba, tinokutendai neshoko rauya pakati pedu. Mangwanani ani Baba, chishandisai muromo wangu Baba kuti nditaure sezvamunoda kuvana venyu. Baba, mazvita henyu. Thank you, Lord, for this opportunity as we minister today. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Chimoresa munari padhuze newe. Uti waita zvakanaka. Praise and worship. Thank you so much. Tichitora nzvimbo dzedu Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mawandira makaita murungu eta ngechechi yangu yeku Birmingham South. Vanototi amen yakakura kudarika yamuri kuita. Saka nati hallelujah. Zvanani. Hallelujah, hallelujah. Ndofunga tese tanzwa pataverengerwa shoko. Ndimuprofita Zekaria ari kunyora uyu. Handiti nai. Ende chandinofarira nhasi panapa ndauya kuzoprofita kuupenyu hwemumwe munhu. Nokuti kana ndaverenga shoko remuprofita, ini ndakutaura ndakamira semuprofita waJehovha. Haleluya. Saka ndauya kuzoprofita kuupenyu hwemumwe munhu. Chaunode wewe kuti uchigamuchira chiprofita chichadzika nhasi. Haleluya, haleluya. Vangani vagadzirira kugamuchira chiprofita. Saka masikati anhasi nyaya yandaverenga iyi kubva kubhuku reZakaria. Inyaya yevana vaIsraeri vakange vachidzoka kubva muutapwa kuBhabhironi kwavakange vakatapwa. Asi vadzoka kuJerusarema vanotanga kutya vachiona maguta masiwo ese eguta zvapunzika punzika. Saka vanotanga kuti ngatiisei rusvingo, tidzosere rusvingo kuti tiwane kuprotectwa. Haleluya. Nokuti vange vakazara nekutya. Haleluya. Vakati zvino masvingo ese zvaakabviswa tichawanda pai. Haleluya. Ukaverenga kuna Psalms pane paanotaura David achiti kana nheyo dzabviswa wakavimbi anonamata anoita sei. Kana nheyo dzabviswa unotanga kutya kuti zvinava vana veJerusarema vari kuti zvino rusvingo zvarwabviswa panapa patoipa takutreda panyoka nezvinyavada zviya zvatanzi nababa mutsike. Saka vanofunga kuti the best way round it kuzvidzoserera rusvingo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndo panosumuka murume uyu ari kunzi neshoko akatora tape measure iri kunzi akatora pachivanhu vatichi anzi akabata ronzi, toti pamwe akabata kana gavi oro tape measure. Abata tape measure ari kuda kuyera. Asi panouya mutumwa waMwari womuona wobvunza kuti uyu Zekaria ari kuti zvino ndakatarisa nemeso angu ndikaona murume akabata ronzi rwokuyera muruoko rwake. Ipapo ndikamuti uri kuenda kupi? Iye akati kwandiri kundoyera Jerusarema kuti ndione kuti rakapamhama kusvika papi uye kuti rakareba kusvika papi. Haleluya, haleluya, haleluya. Asi anoti ndichitarira pakauya zvekare wechipiri mutumwa ari kuti achitaurirana ipapo ari kuti akandomuchingamidza akati kwaari mhanya. Pari kutodiwa speed. Mhanya unomuudza kuti Jerusarema hariyerwe, Jerusarema harisi kuda tape measure. Hapasi kudiwa tape measure. Hapasi kudiwa vanoyera. Hapasi kuda varuda kuona kupamhama. Hapasi kuda zvekusaizana. Nekuti zviri kunzi naJehovha, inini ndichave rusvingo rwacho. Ende kana rwarusvingo rwaJehovha haruna kwarunotangira, haruonekwe kwarunogumira. Saka masikati anhasi ndauya kuzotaura kune mumwe munhu
no more limits. No more limits. Ndati no more limits. Nekuti tikatarisa rusvingo kana tichiisa majurawo kana ndakutaura kumasalad anonzi masalad amen. Kana tichiisa rusvingo payadi tiri kuisa as a form of protection kuti tiprotecte zviri mukati, isusu togara mukati takufila kuti right. Inini kumba kwangu kwandinogara ndakatoisa rusvingo, ndaisa jurawo, ndakaisa nereza waya, ndatozvivharira mukati kuitira kutya mbavha. Haleluya. Tikaenda kumajeri, ukatozoenda kujeri kwandinogara kuBirmingham, pane jeri riri padhuze nekumba kwangu, rusvingo rwacho runotokura kuenda mudenga futi kutowedzera. Saka tikatarisa pese paiswa rusvingo pane limitation, as much as it is a protection, but there is a limit that you have put around yourself. Muneba ari pasaidi pekumba kwangu haana jurawo, anotogara achitoona kuti tongonzwa achiseka dzimwe nguva toti kwari kusekei, nokuti ari kuona zvatisiri kuona isusu, because isusu takazviisira jurawo hatichakwanisa kunakidzwa nenyika. Masikati anhasi ndauya kuzokudza kuti no more limits. Ndiri kuti chii masikati anhasi? No more limits paupenyu hwako. Pane majurawo akaiswa paupenyu. Majurawo acho mamwe takazviisira. Ndakuudza kuti yekumba kwangu, jurawo yekumasasa park, ndakatobhadhara mari svinu kwakuzoisa reza waya pamusoro. Ndiri kufunga ndiri kuzviprotecta kumbavha, as I'm also limiting myself. Masikati anhasi tinoisa masvingo ekuzvidzivirira, tinoisa masvingo ekuti dzimwe nguva tinenge tichitya uye nekusavimba nevanhu vatinogara navo. Haleluya. Asi Mwari nhasi vari kuti Jerusarema richava guta risina masvingo. Pandiri kutarisa pari kunzi Jerusarema, patakaenda nababa kuIsraeri vakatiudza kuti Jerusarema is the holy city of God. Hallelujah. Iguta rinodiwa naJehovha. Satoda kuti masikati anhasi iwewe kuti uzive kuti ndiwe Jerusarema ari kutaurwa neshoko kunzi iwe Jehovha akuita rusvingo around you. Hallelujah. Hauchanida kuzviisira rusvingo nekuti Jehovha vari kuti no more limits. You have limited yourself for too long. Wazvilimita nemabasa ako. Masikati anhasi ndoda kutaura kune munhu ane mweya wekusaregerera. Regai ndikupei testimony yangu. Pane mamwe mai vandakambosungirira moyo wangu ndikati uya ndimuregerero, asi rimwe zuva mweya mutsvene vakataura neni ndichida kutenga imba, zvikanzi imba chayo unoda kutenga hausi kuitenga, wazviisira boundary, uri kuzvistopa. Yet God is saying you are unstoppable. Nekusaregerera, mweya mutsvene vakandiudza kuti regerera munhu uyu. Ndikati nhai Mwari ndinoita sei? Zvikanzi iwe ndiwe wandapa mhosva, chifonera munhu yeutaure naye umukumbe. Ndikati iye ndiye akanditadza, kanzi iwe ndiwe wandapa mhosva, saka iwe ndiwe uchafonera munhu womuregerera. Ndikakuudza kuti imba yandakatenga nanhasi iriko kuEngland ndakaitenga nekuregerera. Ndisina kana dhora muhome. I removed the limits. You are limiting yourselves from being blessed. But Mwari vari kuti chirega kumezha, Jerusalem shall be a city without walls. Nokuti mune the spirit of abundance. Hallelujah. Thimu yedu yegore neri kunzi possessing your possessions. Maybe your possessions are outside that forgiveness. That's where your abundance is. Your abundance is outside, but you are limiting yourself, which is varira. Pane munhu akazonditi ukasaregerera wakafanana nemunhu anonwa poison woexpecta kuti ari paside newe afe.
unotadza kuregerera munhu akakutadzira, uri kuzviuraya mukati, nokuti inini handisi kumboziva kuti wandakakutadzira dzimwe nguva, asi uri kungoti pawandiona woridza tsamwa, uri ini ndichitokufarira ndichitoenderera mberi neupenyu. Asi ukaregerera wazvisunungura, warutsa poison. Masikati anhasi vangani vari ready kurutsa poison yavari kumedza nekusaregerera. Ndati masikati anhasi unoswera wakasunga munhu, asi pauri kusunga munhu, because the Bible tells us munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, wauri kurwisa ndiMwari. Pauri kufunga kuti wakasungirira munhu, newe uri kutozvisungawo panze pekuti wauregerere munhu. Haleluya, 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 haleluya. Nasi tiri kuudzwa neshoko raMwari kuti even pavanotaura naJabesi, even theme yamakaita yaitonzi kakanurai matende, kakanurai muende kure, because the faith alive, you are meant to go far, but you are limiting yourself nemabasa atinenge tichiita. But zvinonzi ngoni dzaJehovha dzinogara nekusingapere, endless, dzisingapere ngoni dzaJehovha. Dzikaita nge dzakupera dzinonzi they are new every morning. Asi iwe ukagumbukira munhu, unogumbukira munhu from January to December, ugotouya kuno kuchechi, apostle chiyangu avagotoshumira, wakangosunga munhu, service igopera, uigodzokera wakangosungirira munhu. Kubatwa pamusoro baba vachingoleya maoko, ugoita mhanza. Amene kuti ndakutaurira nyaya iyoyo, ndakuramba ndichingotenderera panyaya iyoyo. Masikati anhasi Jehovha vari kuti kana Jerusarema raita guta risina rusvingo rwakatenderedza, iyeni Jehovha ndini ndichaisa rusvingo rwemoto. But nekuti wazvisira rusvingo rwako iwe, uri kushayisa Mwari chance yekuti vaise rusvingo rwemoto. Saka pari kudiwa vanhu vari kubvisa malimits amakazviitira, muri kuzvisira maboundaries. Kana mazvisa maboundaries, there's nowhere for you to progress. But pari kuda munhu achaona kuti pandiri panapa, so this message is calling for a self-introspection. Zvitarise iwewe. Pataimbopinda Sunday school tainzi zvibvunze ugere ipapo. Iwe wakatonditarisa unotone nyaya yaunoziya. Ndodambotaura kuvaroora. Kuna vamwe varoora vari kuzvisira maboundary nekuvenga hama dzevarume. Amwene vakauya vanorariswa pafloor, amai vake vakauya vanorara pamubhedha. That's a boundary. Unozoti wabva ipapo wakuda kupfugama, mumba mako munonamatwa every day. Unenge uchinamata, Jehovha ndioneyo, Jehovha komborerai vana vangu, Jehovha ivai rusvingo rwemoto. Mwari vanenge vakakutarisa vachiti, ko rwako rwawakaisa urwu tanga wabvisaka ndigozokwanisa kuve Jehovha achave rusvingo rwemoto around you. Rumwe rusvingo rwatiri kuzvisira rwekumesha vanhu. Ndisati ndatosumuka panato ndimesha. Hanzi nemumwe angopiwa kapupi nokuti mwana wavo, iwe uri kundimesha. Wotokona kuporeswa, wotopfurwa nenyasha uchingomesha. Kuti zvavanogara kuEngland, kwa zvanenge vasina mbopfeka hembe yekuEngland kumesha.
100 pounds but honai vakapfeka wigi yanzi yekutemu uri kumezha wotobirwa shoko naSatani. Kumwe kutaura kuri kutiisira maboundaries around us anotadzisa kufamba kwemweya waMwari. Chese changoitika pachechi unoda kutaura urani iwe? Haurege kukomenda. Kana tiri paFacebook kune vai vanoti I'm here for the comments. Ndo type yako zviitira kuFacebook kwete mumba yaMwari. Nokuti Zekaria ati mukuna pakaya vatumwa vairi. There is power in confirmation. Mutumwa wekutanga auya, wechipiri auya, ndiye anozotaura kuti Jerusalema harifanire kumezhwa nekuti it's an endless boundary. Richavakwa kusvika kwarinoda newe upenyu hwako. You are meant for greater things. You are meant for bigger things. You are meant for great territories. But uri kutadza kupossessa territories because you are limiting yourself. Ndoda kumbokuudzai nhasi, usati watanga hondo, tanga watarisa wauri kuda kurwa naye. Uyo akanga asimuka netape measure aisimukira kunomezha guta raJehovha. zvaJehovha zvimezhwe. Iye aiswa pachigaro haana chainacho. Iye aiswa papresident worship team haana chainacho. Iye aitwa leader weintercession haana chainacho. Uri kumezha Jerusalema. Ndakuudza kuti Jerusalema iguta raJehovha is the holy seat of God. Iwewe you are the royal priesthood. You are a holy nation. You are a peculiar person. You are called for greater destinies. You are called for greater things. Makadebo Shandara Vasaya. Ndabva ndayeuka baba anonzi Hamani achirwisana naModhekai anoenda kuna mukadzi wake oti nhaiwe madam onai nyaya yandiri kuita panapa. Mukadzi wake akangwara anongomuti uyu wawatanga hondo naye kana ari muJudha. In other words, mukadzi waHamani aingomuudza kuti iwe Jerusalema iwe harimezhwe isatape measure yako mubhegi nekuti Jerusalema is a seat of promise. You are a child of God. You live on the promises of God, and the promises of God are yes and amen. And when Jesus says yes, no one can say no. Hanzi wawarwa naye kana ari muJudha. Nokuti Judah mwana wepromise. Iwe ukaverenga shoko raMwari kuna vaGaratia tiri vadyi venhaka yeUJudha iyoyo kuburikidza nababa vedu Abraham. That's why we can buy into these prophecies. That's why we can buy into these declarations. That's why tichisumuka tichitaura kuti uriwe rudzi rwaJudha iwe uriwe kurumbidza. Kana wanzi imba yekwaJudha yaive imba yekurumbidza kureva kuti chero ukaisirwa limiti rumbidza zvakadaro. Kumabasa evapostori tinonzwa kunzi Paul and Silas vaiswa muturongo. It was in the midnight hour vakaimba dzimbo dzekurumbidza. Chirega ndidzoke kwauri nevari kukumezha vai. In
pandakaenda kuengland 1999 ndakatanga kuenda tati singaoneke mazuva iwayo. Ndaenda nomba murume wangu asara akufara akati mai zvavatokurosa neni ndakukurosawo. Ndomba anzwikwa nevamwe hama yake zvikanzi achauruka vari kuenda kuengland. Zvikanzi iye uya nezvaakaita anonoitorei kuengland, anonoita matanyera. Vakamumezha vakaona ari good for nothing. Asi ndoda kukutaurira kuti iwewe rega vanhu vamezhe. Itape measure yemunhu akakumezha munhu akakumezha munhu. Chandinofarira ndechekuti munhu ane zvaanotaura anokanganwa. Asi chandinofarira ndechekuti kana wamezhwa naJehovha, ndati kana wamezhwa naJehovha, ndati kana Jehovha vaisa tape measure yavo, kana vaisa tape measure paupenyu hwake, hapana anokudzivisa. Nhasi tiriko kuengland tinorana mabusiness nekuti akataura ihama akati unonoita matanyera asi ezvino tiri kutsvaira England nemari. Ende zvinoita Mwari, mai vai vakataura kudaro 3 years down the line vakazouyawo kuEngland vadedzwa nehama yavo. Ndobva vasvika kumba kwemwana wavo, mwana wavo ndiye azoita matanyera. Vasvika kumba kwedu vawana takapaka motikari 3 padriveway. Zvikanzi pane madriver mangani, tikati ndini nababa tinodriver. Zvikanzi komota 3 munodzidii? Tinongoti tabuda nayo tabuda nayo. Masikati anhasi ndoda kuti umbotenda vari kukumesha. Ndati tenda vari kukumesha. Ndati tenda vari kukusaiza. Ndati vatende nekuti vari kutaura into your destiny. Ndati vari kukumesha. Usambonamata kuti vafe. Nokuti inini mai ivavo havamboziva kuti vakawana nyasha dzeidze kuya kuEngland, but Mwari akavapa nyasha kuti vauye kuzoona chauruka asiri matanyera. Saka chandakadzidza kana munhu achindisaiza ndinoteerera kuti ari kundisaiza sei. Munoziva pane mashoko ekusaiza evanhu. Inini kuchechi ndikabvisa offering ndinonzi vane manyemwe kapasta ivava. Kumari ndoko vanongowanikwa. Hanzi vanozviita ngemillionaire. Ina handiterere kuzviita kunge. Ndinobva ndangobvisa ndongoti kubvisa kuita millionaire. Andimesha ndinotora mashoko ake ndoaklina ndoti yesi muri kutoprofita kuupenyu hwangu nekuti murume wangu paakanzi matanyera ezvinoti nekambani yekuklina chembere. Ndo matanyera wachasi tiri varidzi vekambani. Saka chauri kuda iwewe chandangofarira ndechekuti hanzi Mwari wedu harare. Saka munhu akumesha uya anorara. Ini nachauri kaona tombondireminder zvandakavaudza tichiri mukomana nemusikana 35 years ago. Zvonzi wakambondinati zvipi zviya ndazvitaura kupi. Saka munhu ari kukumesha uya ari kukusaizaka panorara anokanganwa. But chandinofarira Jehovha ndo vari kunzi ngatidzokerei kushoko. Muprofita ari kunyoro zvinotarira mutumwa akange achitaurirana neni. Mutumwa kandi Mwari. Nokuti anenge ataurirana newe ndiMwari. Manje Mwari harare, haakotsire, haadhakwe. Tete vako vakataura, vakakusaiza kuti nekusviba kwako uku haurorwe, vakazorara vakakanganwa. Saka unororwa iwe nekuti akakusaiza anehanganwa. Asi Jehovha aporomisa.
mhanya. Kana riri rechirungu rinototi run and stop that boy. Stop him from measuring Jerusalem. Masikati anhasi, udza vanhu vari kukumezha kuti stop it man. Ukanzwa vakakumezha itachi stop it man. Ari kutonzi mhanya unotaura nejaya umuudze kuti Jerusarema richagara semisha isina masvingo. Ini ndichagara seguta hanzi serisina asi rinenge riinayo. Because the Bible will say the devil rose like a lion, but he is not a lion. But apa parikunzi Jerusalem richagara seguta serisina masvingo. Why? Nekuti Jehovah, zvinhu zvaJehovah is very obvious. Wamuri kukorobhesa mumba 12 midnight. Ndakamboenda kumwe kumba. Ndakati kana barbecue yachanda kuidya. Yasvika, vakomana vabasa ndo vanodanwa, vagocha barbecue, nyama ichiti papa, munoziva kunhuhwirira, homunoiti brai kuno. Brai, vabraya nyama, ichinhuhwirira, vapedza kuita barbecue. Ndakada kuona pamba, ini ndikasvika pamba pemukristu ndozvandoomezha. Ndobva ndaona vakomana vaye vagocha nyama, ndobva vanzi chiendai kukoteji kwavo kwaunogara. Uone koteji inogarwa nevakomana ivavo. Vakomana vanonofuridza kuti varare buruva, vofuridza vorara, vagocha nyama. Takunzi tidye, ndakangovati hazve nyama handizvifarire nokuti mwoyo wangu wakarwadza. Ngati vari kusaiza, vari kuvamezha. Asi Jehovha wati mhanya unotaurira mukomana kuti Jerusarema ichave seisina rusvingo, seisina kupoteredzwa. Kana ndichifamba pa mungatomboti ndakapoteredzwa. Pana ari kuona ngirosi dzakandikomberedza izvozvo. Muri kudziona here? Pana ari kudziona? Do you know kuti ndinomuvha with thousands of angels? Even ndikakwira mundege vanotoziva kuti muno mapinda munhu. Pasvika mwana waMwari, ndine ndiri surrounded because I am a child of God. I am a royal priesthood. Ndinofamba neentourage of angels. Vanofamba neni, but hamuvaone ndokupusa kwakaita munhu. Asi Mwari akazviita on purpose kuti ukwanise kusaiza Jerusalem. Nekuti hanzi rusvingo rwacho runenge rusingaonekwe, asi Jehovha uchave moto. Kana Jehovha aita moto wakakomberedza, moto unopisa paunofanira kupisa. Moto tinoushandisa kubika, but moto uyo ukatambana unogona kutsva ukafa. Nemoto iwoyo. Asi Jehovha vari kuti inini ndichave moto uchaita ruzhowa paupenyu hwako. Moto wacho uri kufamba neni muri kuona. Saka usadherere muJudha nekuti ari kubva muguta rakasarudzwa riri kunzi Jerusarema richave guta risina rusvingo. Asi risina rusvingo kudaro runenge ruripo. Masikati anhasi usadhererwe nevanhu. Unoona munhu hanzi pastor ndiri kutya, ngati uri kutyai, ndisati ndakwira ndege pana tete vangu vakadeclare vakanditi kuEngland ikoko hapana chaunobata. Vane mind game, iwo ndiwe wane pfungwa wakuzvisira ruzhowa nepfungwa kuburikidza nemashoko akataurwa naatete vako. kuEngland mari yakazara, wakuswera wakarara uchingofunga kuti tete vangu vai. Wakutowashipa tete vako vai vakataura mashoko. Vandambokuudza tete vako vai vanokanganwa. Haleluya, haleluya. Masikati anhasi handinzwa kuenderera mberi. Ndati kuna Jehovha ati yauda kuita rusvingo rwako.
ndatibhilivha masikati anhasi kuna Jehovha ari kuti I'm ready to be the fire around you. I am Jehovah, ndiri Mwari wako, ndakutumira moto. Masikati anhasi ngatisimukei. Baba vachiuya kuzotora nzvimbo yavo. Ndoda kuti masikati anhasi uzogere kumba kwako wagamuchira moto waJehovha. Ndoda kuti masikati anhasi gamuchira moto waJehovha. Tanga kunamata baba vachiuya kuzotigamuchidza nyasha. Ndati tanga kunamata uri ipapo kuti Jehovha zvamataura ndazvinzwa. Mbave rusvingo rwemoto around me runoonekwa nevane maziso emweya. Retete boshandara vasaya. Ria batale boshika ndara vasia mande. Nyasha zeoni kama shikata yandama ria kama handere bosoto iritianda kama shikoto ropa fadzai komborerai nyasha dzivavumba miro muzita raJesu. Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wekudenga, tovuka makwari, mutuni dzidzi Mwari. Titore nzvimbo dzedu. Ngatipei kutenda kuna mfundisi Chauruka. Thank you very much. Thank you so much. Ini ndinogara kutaura kuti there is a word for your situation. Kana wanga wakateerera Mwari ataura newe, akupa shoko. Asi pane altar call yatiri kuda kuita panapa yokuporeswa kwavanorwara nokuda kwezvirwere zvagarisa makore mumuviri. Amai Chauruka vapadzokorora ipapo, vakazopedzesera voti hameno chiri kunditi ndidzokorore. Iri nyaya yokuregerera. Jesu anoti kana muchinyengetera namatai muchiti Baba vedu vari kudenga, tinosvika patinoti mutiregerere mhosva dzedu kufanana nesu tinoregerera vanotitadzira. Ndoda kuti undiisire Matthew 18, if not verse 34 and 35. Matthew 18. That is an NIV, nae? Koendaka ku King James Version. Yeah, I like King James Version. Muneni ere? Nyaya iripo pa chapter yacho yose. Makantarisa? Yes. Ndi Jesu akapa mfananidzo wokuregerera. Anoti mumwe murume akauya akanga ane zvikwereti. Ndokubva aregererwa kunzi handakuregerera. Zvese chienda zvako hapana chaunobhadhara. Murume uya aenda, ndokuenda kune mumwe ane chikwereti chake. Hana kumuregerera. Akamubata akamukanda mutorongo. Uya akamuregerera ndokubva azvinzwa. Verse 34 inoti, ukaibvira kumusoro ko inoti, ini ndakakuregerera, but iwe watadza kunoregererawo mumwe akakudaro. Then Bible robva rati, and his Lord was wroth and delivered him to the tormentors. Underline, I delivered him to the tormentors, till he should pay all that was due unto him. Bataipo kuti ukasaregerera, iye Mwari akakuregerera, God will deliver you to the tormentors. But isisai, God will deliver you to the tormentors. Now, tormentors, tormenting, unorwara chirwere,
kuenda kuchipatara maantibiotics haporese. Unofamba kwese, you have been delivered to the tormentors. Nokuti unoutsinye hauregerere mumwe munhu. Bvunzo girine kuti iwe kamwiri kako nokurwara kwako hauna kuiswa kumatormentors iriwe. Amsu amai vataura shoko ava ndopandapirwa this verse get up. Are you getting what I'm saying? Oh, go to verse 35. Tukudi. So likewise shall my heavenly Father do also unto you, if you from your hearts forgive not everyone his brother their trespass. Anzizvi ndozvichaitwa naMwari Baba vari kudenga kana musingaregerere vanokutadzirai. Ndezvipi zvichaitwa naMwari Baba vari kudenga? Delivering you to the tormentors. Am I teaching somebody here? Iye zvinosofunga wese wausina kuregerera. Muregerere. Nyangwa akaita sei. Muregerere. Amai vataura zvandiri kutadza kudzokorora kutaura. Vati kusaregerera. Ndiwe wanwa poison. Yauri kuda kuti mumwe ari pasaidi newe afe. Asi iwe uriwe wanwa chi. Ipaimfananidzo ndopandawana vhesi iyoyo pamataura izvozvo. Ndopandapirwa that scripture nomweya mutsvene. Izvozvi kugara kwatakaita ukaregerera vamwe vanhu nhasi zvese zvirwere zviri kutambudza zvapedza mari mumba. Amen. Nokuti sangano rino ndoribatsira sei. No, tongoti ngatinamate unodzokera uri mumatormentors. Unopinda basa so pane matormentors. Hauna chako kana kamari kaunowana kana kai, you are under. I don't like to be under tormentors. Regerera, kanganwira. Pana arikubata zvandiri kutaura. Ndakupa altar call right now. Vanhu vese vaunonyara ava vana chavanokupa enda vakubvise kumatormentors. Amai vataura varoora kunana vamwene mumwe haasi kuregerera murume wake chaiye kana mukadzi wake chaiye. Saka munonetsana muchingopedzera mari kuzvipatara nokuvengana kwenyu. Ndambozama kutaura. Dzokera kapa 34. And his Lord was wroth, and delivered him to the tormentors, till he should pay all that was due unto him. Daimanga mune maBhaibheri ndati underline delivered him to the tormentors. We underline ipapa. Then we end up at 35. Yobha yati, so likewise shall my heavenly Father do also unto you, if you from your own hearts forgive not everyone his brothers their trespasses. Mwari vari kudenga vachakusundira kumatormentors. Ngatsimuke. Amuranda kadzikana makamboparidza nhasi maparidza. Maprofita nhasi. Aripo here anoti Mwari ngaandibatsire. Ndiri kuda kuregerera. Famba netsoka dzako uye apa. Regerera vese. Funga wese ari pamoyo pako. Mufunge izvozvi ndichitaura so.
wouya pano uti Mwari Baba ndinoregerera. Kana uchiziva zita rake, mudome nezita rake, kuti rowesai ndinokuregerera, shupikai ndinokuregerera. Vamwe vanhu vasingabude munyaya idzi, vafundisi, vavhangeri, vaparidzi, panoshedzerwa rutakoro. Wakambona muvhangeri, muparidzi kana mufundisi apa? Nyaya haisi yekutamba nayo yaparidzwa pano iyi. Mwari watuma vanhu kuzotaura pano. Are you with me, church? Vana baba, vana mai, haisi nyaya yekutamba nayo. Ndi Mwari ataura nyaya iyi. Regerera. And you will come out from tormentors. Unobva kuma tormentors. Zvirwere zviri kukutormenta, vana vari kukutormenta, zvese zviri kuitika. Hama yangu, unobuda mazviri, simudza ruoko rwako utange kuna akanderebosa. Mudome doma vanhu vako vakakunetsa nemazita. Varegerere, uti Mwari ndinovaregerera. Ndinovabvisa mumwoyo mangu. Ndinovaregerera nhasi, ndinovakanganwira nhasi. Varegerere vanhu ivavo, hazvina mhosva vakakutadzira sei. Aya mayandelere bokorianda. Ila rabakasande reboko rianda. Yele rebekeri la rabo serabakayande rebo. Yela rabakayande rebo. Ndimimoga Mwari munogona kuregerera. Ndimimoga Mwari munokanganwira. Baba, buritsai vana venyu kumatormentors. Vabvisei kumatormentors. Baba, muzvita raJesu. Baba, muzvita raJesu. Varegererei Baba. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngaribatwe noutsvene. Umambo hwenyu ngahusvike. Kuda kwenyu kuitwe pano panyika sezvinoitwa kudenga. Tipei nhasi kudya kwedu kwamazuva namazuva. Tiregererei mhosva dzedu, kufanana nesu tinoregerera avo vanotitadzira. Baba, muzvita raJesu. Baba, muzvita raJesu. Nokuti umambo hunde hwenyu, nemasimba ndenyu, noutsvene ndo hwenyu, kubva kusingaperi kusvika kusingaperi. Muri Mwari. Aya mayandere bokoria la rabosera. Uya mayandele rebekeri la rabakayando robosa. Ye la rabakayande rebo. Ye la rabakayando robokorianda rabo. Baba, we don't want to limit ourselves. Hatidi kuzilimita noruvengo no kusaregerera. Baba, tiregererei. Aya mayandere bosa. Ye la rabose la rabakayande. Aya mayandele reboko si rabakaya torobot. Mwari Baba, ndimi munonzvera moyo. Hamutarise zviri kunze, munotarisa zviri pamoyo. Muri Mwari anoona zviri pamoyo. Nyangwe vabvisa vavanga vasingaregerere pamoyo matovaona. Nokuti muri Mwari anonzvera moyo. Baba, muzvita raJesu Kristu nhasi, vabvisei kumatormentors. Urombo is tormenting. Kushaya mari is tormenting. Tibvisei kumatormentors.
Baba muzita radzeso, Baba muzita radzeso, makati kana tichizvireurura zvivi zvedu, Mwari munotiregerera, munotikanganwira mhosva dzedu. Regererai vana venyu vakanganwirei, chivaregererai sokuregerera kwavaita vanovatadzira. Baba muzita raJesu, makati tinofanirwa kuregerera 7 times 70 times. Kureva kuti ndinoramba ndichiregerera kusvikira ndafa. Baba muzita raJesu, Evo Baba tinoregerera vose vanotitadzira. Vose vari kutitadzira tinovaregerera. Muzita raJesu, hallelujah. Glory be to God, glory be to God. Wakamira ipapo right now. Pane munhu chaiye anga akatadzirwa unga uine chinhu bundu pamoyo pako. Pawataura kuti ndinokuregerera, ndinoregerera. Pana ari kunzwa here kurerukirwa nemhepo yapinda mumwiri wake. Simudza maoko ako. Warerukirwa. naMwari anokubvisa mumatormentors. Haatendere zvinokurwadza kuti zvirambe zvichiuya mauri. Regerera nyangwe akakutadzira sei. Uchaona zvirwere zvanga zvichikunetsa. Svondo rino chairo uchafamba uri mutano chaiye akakwana. Zvese zvanga zvichikutambudza, zvanga zvichikutomenta pakurara nemukurarama, zvose izvozvo uchaona warerukirwa, wakurarama zvakanaka. Baba vangu vari kudenga, ndinotaura kuropafadza kwenyu. Vana venyu havana kuramba shoko renyu, havana kurizvidza, havana kurishora. Baba varegererei, vabvisei kumatormentors. Vabvisei kumatormentors. Vafambe mukururama kwenyu, vafambe muutsvene wenyu. Ndinovaropafadza nokuvakomborera muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. You may take your seat. Hallelujah. Rovai maoko mururu nomuridzwa. Munhu akataura mashoko andaverengesa pabhodha apo ndiJesu. Haasi munhu nje. NdiJesu. Ukaenda pana Mark 11. Handichaziva kuti verse 23, 24 ndofunga pa 25. Nokuti pa 24 ndo panoti unogona kuti kugomo iri ibva paukandwe apa. Hanzi ukasanyunyuta zvinoita. But ukaenda pavhesi yacho iri pasi inoti kana wakatadzirana nemunhu muregerere kuti zvawataura zviitike. Key iri pano kuti kana watadzirana, but if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses. Unoona vamwe vachibva mukubwinya vachienda mukubwinya, iwe uchisara wakadaro. Reason ndeyekusaregerera. Church ngatiregereranei, kanganwira. That is the key to the unlimited life. That's the key. Mai chauruka vati chiko chanditi ndigare panapa. Manga mugere pa key yokupinda mu unlimited life. Ndo key yacho iyoyo. Nokuti nyangwe vakadii havapinde pano pa Faith Alive. Ndiri kuona Mwari achisimudza mamilionea panapa. Mabilionea. Chechi ichavakwa nevanhu vashomanana, vaviri or one person. Ichechi nezuro ndakaona marori achidira matombo apo. Matombo ari kudirwa. Ndimutya vaviri secretary wedu. Big lorries achiisa matombo apo. Ndakati zvakanzi ndeyekuti tichivaka.
vangosara jecha nekuvakisa, zvikauya izvozvo zvichafamba. Ushers please, handi munoziva here tsika yedu yepanapa? Ehe, kana nemuwo masiya marika uko, manyaya munotoraka aika, toda kuropafadza mushumirika maita sei? Hospitality and decorations, ma-ushers, fambai, toda kuropafadza mushumiri. Hallelujah, hallelujah. Rukurangarira 15 years ago, 15 if not 16, ndakakwira ndege ndaneta kushanda muno, ndokubva ndaenda ku-UK. Ndakati ndikamira muno muLondon ndoswera ndazikanikwa, ndokubva ndakwira bhazi, mabhazi ekuEngland aya raienda kuBirmingham, Leicester, apo Birmingham. Ndokubva ranomira paHoliday Inn, ndokubva ndaburuka, ndokubva ndacheka ini muHoliday Inn. Adzimai vangu ndakati kuno ndokwataakuzororera, vekuLondon havandibate kuno, handina wandakaudza ndiri kuya kuLondon. Tarara mangwana ndiri kuona vachauruka namai vauya, ndakati maudzwa nane kuti ndiripa. Zvakanzi hamufe mahwanda. Ndakaburitswa muhotera ndakunogara kumba. Ndazama kuhwanda pasi rino, but hapana kokuhwanda. Kwandikagona kuhwanda chete kuChina, muBeijing. Hakuna aigona language yedu. Ndaangoburuka paairport, pane muChina akabata zita rangu Chiyangwa, ndobva ndaenda paari zvakanzi welcome, welcome. Ndechirungu chaaigona chete ichocho. Ndokunopinda muBenz kunosiyiwa pahotel. I'll come and take you last day. Waenda. Ndagara muhotera, we were touring the whole of China, Beijing. Chirungu chinonetsa ikoko. Taitova naguide anofamba nesu achitaura chirungu. Ndokwandikazorora kuBrazil. Ndakatadza kunozorora. Ndichingoburuka mundege kubva muSao Paulo ndakuAmazon, ndiri kuburuka ndakuenda kunotsvaga taxi yekuenda pane hotera yandingaende kunozorora. Kuri kuuya varungu vatatu. Hello man of God. Ndakati but I don't know you. Ndiri president weChurch of God in Christ. Uyu ndi president weAssemblies of God. Tanga tichinamata. Zvino Mwari watiti endai kuairport munotora muranda wangu mundege ichamhara na 11 o'clock dzeusiku. Ndiye munhu mutema chete arimo. And for sure this one watema chete taivo. Tatorwa takuenda tonosiyiwa muhotera. Tagara muhotera, mangwana kuseni vauya kuzotitora kutiratidza Amazon jungle. Saka ndichidzokerai kumba toya tokutorai na7 tatorwa, handina kuenda nemasutu kakuenda kuholiday. Ndine majini zvangu naadzimai vangu. Na7 vatitora kuground rebhora. Ndione muzere pa vari kuimba iPortuguese yega kauko, hakuna chirungu. Ndinzwe wasumuka ndapirwa interpreter zvakanzi Mwari watinzwa, Mwari wataura nesu kuti ndatuma muranda wangu. Zvino taakusiya nguva yese kwaari, kana Bhaibheri handina ndasiya kuti. Apa ndakapfeka majini. Zvandakaona gore iro. Ndakamira 20 minutes ndisina Bhaibheri. Ma-miracles minana yainge popcorn. Vanhu vachisimuka muma-wheelchair. Ndo saka makanzwa uye muBrazilian akauya pano zvakanzi we saw miracles like popcorn. Mwari akaita mashura. Ndakati ndezvahanditumira kuno Mwari. Takatadza kubva kusvikira ndakaita 15 days kuAmazon kusvikira ndadzoka. Every day we were living in miracles. Yes, a church. Ndisina bhachi ndaenda nemajini. Svika ndadzoka. Saka pasi rino hakuna kokuzororera, hautize Mwari.
Haufe wamutiza kana. Zvive zvaita kuAmerica was worse. PaAirport kuDurban ndakaenda kuti ndakunozorora, ndiri kubuda ndiri kuenda kunenzi kuBalito. Ndichingobuda ndakabata mahindi haza. Zvanamai changu anai baba ndakati ndovaziva vesa. Ndakavatendeutsa 1995, 96, 97 ndichiparidza kumaIndia kuSouth Africa, Chatsworth nePhoenix. Vamwe vandakatendeutsa vavafundisi vakufonerana. Ndichingosvika kumba vana Sam Muthal, where are you, where are you, where are you? Vazara vana Moses vese vazara. Manzwanani taudzwa paAirport nema-immigration officers vechiIndia vanga varipo. Ina handivazive vari kutora passport vachidhinda uko, ari kutora foni ari kufonera. Taona munhu uyawe. Matora zvipo here? Halo? Matora? Mangwana? Multiple havasi kuuya kakonda vashedza kangani. Mavaudza ini kutaura kudai sokuvamirira mangwana tiri kuya kuzonamata. Hachisi kutaura kumunombovapirei chakadaro munotinonotsa ivi. Amen church. Tibatsirewo kutenda baba namama vanotunzira vashumiri vanoramba vachingotikurudzira muupenyu hwedu. Pastor Chauruka naElder Chauruka, ndau kutendai. Ndikaona Elder Chauruka ndonzwa kufara, vanga vari ticha vangu kuhigh school. Saka ndinobva ndafunga mazuva tiri kuchikoro. Isusu takamirira boka reHosdeko rotungamirirwa naMama Chiangwa. Ndangokutendai. Tongoti Mwari vakuitirei zvakanaka. Varambe vachingokupfudzai. Mungoramba muchidzoka. Ndinovimba kuti pamunodzoka motosvika tatopa higher level. Gamuchiraiwo chipo chedu. Wow. Wakatichwa na Chauruka ndosaka wakapfava kudai. Now, Baba Chauruka was a teacher. Amai Chauruka was a nurse. Saka ndovanga vari vanofambira maclinics kulocation ndiri mufundisi paGlenora. Saka vaiuya vachizoona mastandards epreschool yamai Chiangwa. Vari manesi ndopa vakatendeuka. Vana vakatendeuka vachibva kuDutch vachiuya. Ndokubva vava vana vangu kubva ipapo kusvikira nhasi. Halo? Haikona iwewe unongova mwana wangu kwe 1 week wabva waendera futi. Hallelujah. Mahlatsi. Mwana wangu kwe 1 week woto waenda tozosangana ameno. Shashaidzi. Ndinamate. Ndinoti kwamuri Mwari wemasimbosa akuchengetei. Mwari wemasimbosa akupei rugare. Mwari wemasimbosa akupei pfuma. Aropafadze mabasa emaoko enyu. Mwari wemasimbosa aramba achipenyesa chiso chake muupenyu bwenyu. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kumweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. Mangwana rega mangwana nyangwe fridge, makokokora, mahima, banana, siyai kudya mangwana tomboswera takatsanya. We want a powerful breakthrough pakupera kwegore kwatakuenda. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kutaura panapa. We want to make our declarations mangwana. Tabva kuma tormentors. Saka mangwana ngatiuyei kuma declarations edu. Goodbye and God bless. Thank you.